11 verse 24 up to 26. Those two scriptures only. Achataka kuverenga 1 Corinthians chapter 13 verse 11 na Hebrews chapter 11 verse 24 to 26. Regaiti betafara nekuremekedza our virtual church. Andi manzwa achita iloga ina achituona naiga. Toda kugamuchira vamwe vari kunyika dzakasiyana siyana. Tine hama neshamwari vari kutibata pamasaisai. Those watching on Facebook, regaiti vafarire muzita raJesu. Hallelujah. And we encourage them also to partner with the great work that's happening here, because we are building the temple of the Lord. So we also expect them to, in as much as they attend our services, to partner with us in Jesus' name. Amen. Paul, can you read from 1 Corinthians chapter 13 verse 11? Then you go to Hebrews chapter 11 verses 24 to 26. Ndichaverenga kubva kuna 1 Corinthians chapter 13 verse 11. Ini ndichiri mwana. Somebody say ndichiri mwana. Ndaitaura somwana. Ndaifunga zvekare ingqondo zami ngandicabanga njengomntwana. Ndairangarira somwana. Zvino ndave murume. Ndabvisa zvinhu zvomwana. Tell your neighbor. Ndabvisa zvinhu zvomwana. Eta neighbor. Ndabuda mumapamba. Right. Hebrews chapter 11 verses 24 up to 26. Verses 24 up to 26 of the book Hebrew. Hebrew chapter 11 verse 24 to 26. Nokutenda Mozisi akura wakaramba kunzi mwanakomana womukunda wa Farao. Mozisi itanokutenda. Mozisi akura akaramba kunzi mwana womukunda wa Farao. All right, can you read? Akati zviri nani kuitirwa zvakaipa pamwe chete navanhu vaMwari pano kufara muzvivi nguva duku. Akati kuzvidzwa kwaKristu ifuma huru kukufuma kwose kweIjipiti, nokuti wakatarira mubayiro. Right, notenda. May God bless the reading and of course the reader of his word in Jesus' name. Tumurore maoko. Let's be serious. I'm going to preach on the title, Faith over Fortune. Faith over fortune. When we speak of faith, faith is the substance of things hoped for. And when we say substance, in physics we are talking about matter. So faith is the materiality of the things that we hope for. And when we talk of substance, we are talking of solidity. Kurabuti kutenda rubatso kana kunde zvinobatika zvezvinhu zvakinotarisira. And faith also is the evidence of those things that are not yet, which means faith induma yezvinhu zvakinotarisira. Taizviziva kudhara kuti isipatakadanana waiendesa nduma kwatete. Tete vaindobata sheti yangu nesketi kana blouse ramaiti. Kurabuti as long as mbatya dzangu sheti yangu ichiri kwatete, ndine guarantee yemuchato wangu namaiti usati waitika. Zviri kurerei kureva kuti faith becomes the guarantor of those things that we hope for. Faith ndiyo the guarantor, ndiyo the basis. Faith is the concreteness of those things that we hope for. Faith is actually the title deeds
of those things that we hope for. Faith is the footage of those things that we hope for. You know, the footing pamba, faith is the foundation of the things that we hope for. Now, nekutenda by faith, Moses akura akaramba kunzi mwana ukunda wa Farao. But now Moses nongwa kurwizi akachengetwa achinzi mwana sikana wa Farao. In other words, Moses ainzi muzukuru wa Pharaoh. Nekuti anonga Moses, the circumstances under which Moses was picked, angasina kuchipa. Ita neighbor, andina kutorwa pakachipa. Ita neighbor, therefore andina kuchipa. Listen to this. Moses, amai vake vechiRevhi, vakarorwa nemuRevhi, pane nyaya yepapapo. Shoko raMwari rinoti roora naive matongo. Kureva kuti zviri nani kuroorwa kana kuroora munhu waunoziva than kuzopepuka wava mumarriage. Because I'll tell you something, love is blind, yes, but marriage is an eye opener. Unogona kuzoshunura wava mumba macho. And in life, boys rangu, you can marry a wife or a knife. The choice is yours. Not every skirt is wife material. Mama knives, as my wives. Never ask another, Usamirira, Murizo, never shiri. Drimbota urapekuti nini, akarorwa, never chirevi, alo chirevi. Dova bereka kamanaka oke chirevi. But by Moses, Pharaoh aba commandment. Yekuti vana mese vabereka vari vakomana ngava dimurwe musoro yobva yakandwa murwizi. Ende murwizi ndimo mawandiswa Moses mubasket. Apa Pharaoh ari kutya kuti vanhu ava vari kuwandisa, kana vanhu ava vakafunga kutimukira vanotimukira. So this Pharaoh anopa a commandment, and that commandment ichiteedzerwa ndo panonzi Moses ari kutozvarwawo. Mai vake vanomuvanza mumba, but mai vanosvika pokuti havachagoni kuvanza mwana mumba because mwana anochema. Itsika yemwana kuchema. Musadetse kana maKristu anochema nguva dzese vachiri vana. Uivadikani kana munhu akaridza mbere, ini musapfekedza majini, musiyei ari mumapamba achakura hake. Zviri kujeka here? Alright. Ndokubva mwana akura, nokuti mwana anochema, vakatadza kuramba vanamuchengeta. Mwana kutochema isaidi yekuti mwana ari kukura. Unoziva here kuti mwana akazvarwa akasachema, vanachiremba vanorova nokutsunya nekuinflicta pain kuti mwana iye acheme. Nokuti the first cry yemwana ndo inozarura mapapu emwana kuti afeme zvakanaka. Haleluya, haleluya. Saka pamwe pacho mukandiona ndichichema, musafunga kuti ndiri mwanana. Woku ndiri mwana, asi kuchema isaidi yekuratidza kuti ndakura. Uri kuchema kwakanaka, regai ndibatsire vana baba. Kazhinji vana baba tinokuvara utano nemhaka yei. Vana baba vazhinji vanoita hypertension, vanoita zvirwere zvemwoyo, vanogona kuita maulcers. Vana baba vanogona kukuvara nemhaka yei nokuti vanofira mukati. Mukaenda pafuneral, vana mai vanoridza mbere, vana baba dziri nduna dzakagara paya. Mungafunga kuti shasha hadzisi kurwadziwa, dzakatendera. In life, don't bottle up. Vana baba tiripo here. Tiri kuti don't bottle up. Uta neighbor. Don't bottle up. Shasha tinenge dzakanyarara iwe. Nyamba ndo vatonyanya kukuvara vakadaro. Takakura tidzi
baba mukarwadziwa kana manyara kuchema pane vanhu pindai muchikona zvivharei mubhedroom ongomorai mhere kuri imomo kuchema kunobatsira. Alright, let me help you. Scientifically kuchema kunorelease anonzi maendorphins. Maendorphins mafeel good hormones. Mafeel good hormones iwayo anondorapa uye misodzi pachayo, misodzi yepain ndo inonyanya kutohina yacho. Nekuti mahormones awo anoriliswa nemisodzi yemarwadzo. Saka wana nguva yekuchema kana warwadziwa, it's a sign of maturity. Somebody say kuchema is a sign of maturity. Saka vanoti mwana akuzvapa, vanomutora nobva varuka basket. Somebody say basket. Vanoruka basket, vanorinama nebitumen, vanogadzira basket neshanga. Now the type of reed iri kunotorwa ichiruka basket is not a common reed. Amai ava vakachenjera vanosota basket rekuvanza mwana murwizi. But type yeshanga yavari kushandisa itype yeshanga yaivengwa nezvikara zvekumvura, yaitonzikamwa nemunhu uyu wayo, saka hapana chikara chaiswedera pedo netype yeshanga yaruka basket. Terera yamai, rukai basket revana venyu, vana vapera nemutoriro, sotai basket, but shandisai special reed inonzi prayer. Mosota kabasket keprayer. Mai macho moti pau muka basket keprayer, moti klepa pamwechete nekadikana rukira basket reprayer. Vana pavanenge vari kuboarding school vanonyidza kuvanzwa mubasket reprayer. Amai muripo here? Alright, vasota basket rinondochekwa pakati peshanga. Asi murwizi yeukai ndo muri mude murwa misoro yechikandwa, but umwe munhu ari kusevhewa nesemurwizi. Alo? Asi pavatsveta mwanapa vanoti iwe Miriam chichengeta mwana. Kuda kuti mwana ari mubasket, but pana Miriam the standby, Miriam the backup. Akamira akatarisa basket rine mwana. Ndoda kutaura Mwari havana kutisiya tiri tega. We are safe because Jesu anoti it is expedient that I go, so that God will send another of my kind, achireva the Holy Spirit, which means Miriam is a type of the Holy Ghost who watches over vana vari basket. Tell your neighbor, I am safe. No, saka mtona kumwende akati mumaoko hamari, mumaoko hamari, baba hanisoti kana kulelea. It owns the devil, come day, come night, devil home and away, wakarohwa paKalvari. Andiche Jesu wakatuma mweya mutsvene anotichengeta. Uripo here? Ita neighbor, ndakachengeta. In the hollow of his hand I am safe. In the hollow of God's hand I am safe. Vanotenda Jesu anoperekedzwa neminana,
haufambi wega uchienda kubasa. Miriam, the Holy Ghost is watching over you. Uchienda kudohota, Miriam famba ne mwana, Miriam chengeta mwana. Holy Ghost is watching over you. Hallelujah. Batana na idwale pokupezera. All right. Miriam abatali samana. Nomba manje mwanao. Anomba mwana. Achinomba, alimunomba ne mwana wa Farao. Na indiana apa command, apa chireo chekuti vana vakurwe musoro ndi Farao. Ko anonga Moses ndiani mwana asikana wani wa Farao. Apana ndi mwana asikana wa Farao. Ashika siko kurwizi, iye anogara mpalasi. Aenda kunoita inonzi leisure bath. Leisure bath ndo yaitwa na Bathsheba. Ndo yaitwa panapa ni mwana wa Farao. Akwenda for a leisure bath kurwizi. Aenda for a leisure bath nyamba chamusundidzira irendeva yamari, because pane chaarifanirwa kunhonga ikoko. Asvika ikoko, achingosvika pane ndi Moses nokutanga kuzhamba. Akatuma one of the maids kuti nditarisire. Zvikanzi mwana. Asi mwana uyu anoratidza kuti wechiHebheru. Vacho vakati ngavaurawa. Anoti undivigire basket. Ndoda kutaura dzimwe dzenguva kana Mwari vada vanokuyananisa nemapfumo ako. Unogona kuchengetwa nevarovi vako iwe. Murovi mukuru akasvika achida kukubata anowana wakachengetwa naMiriam, the power of the Holy Ghost. Papa pako pane fence nemweya mutsvene. Saka paanosvika murovi mukuru anoona live wire woti hapabatike. Anobva amira akakutarisa. Panouya turoyi tudomo neturoyana tunenge twakupuwa mpama nashefu. Ndava hakuna kusina marengi nemafairo. Nekuva royi kune marengi ariko. Saka tunenge twakunzi mbama dzokerai munofunga kuti takamira takakosa. Uchachengetwa navaroi vako. Vacho vakati hazviiti ndo vachanga vachipururudza pamuchato pako. Jesus. Vaifunga kuti iwewe nokuti uri shirikazi vakomana vanofa vachitambura pamwe chete newe. Ndakutaura vakairasa denga rakaita makuhari nane vakainonokera Colgate mazino aora. Jesus. Ndobva anongwa. Zvinonzi mukunda wa Farao akatarisa mwana. Wonei kuti chimwana chakanaka. Ita neighbor chakanaka. Chaona mwana chimwana chakanaka ichakati uya akafiwa. Akati ndomuda. Ndobva amutora nokumuadopta. Ndoenda kuna baba akati baba ndanhonga. Vandanhonga baba ndini makati ngavafe. But baba imi mega ndimi mune power and authority to change your words. Ndobva ati baba kana zvibvira shandurai hasha dzedu tichengete namwanako. Ndobva zvanzitora. Ndobva akuita mwana wake. And Moses grew up under the fantasies, under the flamboyancy. He grew up under the fortunes of the palace. Ndobva anarama ari palace muIjipita. But wamachengeta mpalace hasi wepalace. Wamachengeta mpalace neo musango. You have caged a lion. Maichengeta se papi, but lion ni lion. Hallelujah. Machengeta eni iku kunge hukwana. Kaniyo kikondo kakachengetwa neniyo ze huku. Kanondodya pamwechete neniyo ze huku. Tikakushirwa macramps. Kanondodyawo macramps iwani. Are you here? Pakakushwa chiro sadza rasara kamwana kegondo kandiyo kanondodyawo pamwechete nehuku. But one day kamwe kanyana kegondo kachirova neniyo so kakatadza muchadenga
ndokuona makondo ari kubhururuka, ndobva kazvitarisa, ndobva katarisa huku. Uchibva pano, I want you to take a mirror, look at yourself in the mirror. After that, look at the friends that you hang around. Wapedza ukaona mutsauko ziva kuti you are not a chicken, you are an eagle. Ndobva katarisa hukwana, ndobva kazvitarisa kakati hatina kana kumbofanana. Usatamba navanhu vemakuhwa. Iwe uri muKristu, chero vamwe vemuchechi havatambi navo, chero vanonyeya vari muchechi usatamba navo. Ndobva katarisa ndokuona kuti akasiyana, ndokutarisa muchadenga ndokuona kuti nduna idzi dziri kubhururuka parevo yemakore dzakafanana neni. Ndobva kaiglet kati aiwa but havari kubhururuka. Why am I eating crumbs nemabhururu? Ndobva kati anoda kumbozama, ndobva kaita elip pichana, ndobva kati bhururuke kakaona zvinoita, ndobva kati wedzere, ndobva katarisa masawira kakati mabhururu bhabha idaenda. I'm not a chicken, I'm an eagle. Ndaona vandakafanana navo. Kana Jesu achionekwa tichange takafanana naye. Kureva kuti kana wakura pane zvinhu zvinorambwa, ramba zvimwe zvinhu nokuti wakura. naMoses akura achidya madelicacies empalace, achipfeka royal regalia. Moses achifamba nemachariots, Moses achidya zvakafudhubhaiwa. But one day the Bible pataverenga rinoti Moses akura. Kuri kunzi kukura haisiri growing old, no. The Bible says when Moses was grown up, growing old is not your choice, but growing up is a choice. Kuchembera haisi choice yako, haisi sarudzo yako, asi kukura isarudzo yako. Hapana kuti Moses achembera, kufamba kwemakore nematurity inyaya dzakasiyana. Amagona kuti tinogona kuita gore mucheche, kuita baby ari mubig body. Paulo vati kudini, ndichiri kudini ndaitaura semwana, kura kune vakuru vanogona kutaura savana. Nyaya dzako dzaungotaura, you can speak like a child. But when Moses was mature, when Moses was grown up, rino igore growth, tarisa neighbor, itamachewe. Newe kurao kana. Itamachewe, mono mkuru adao. Now, zvinonzi Moses akura. Ari kudiki Moses, aiti mama, kumwanasikana wa Farao. Aiti sekuru, kuna Farao. But akura, zvinonzi Moses akaramba kuti handichadi kunzi mwana womukunda waFarao. Pakunzi akaramba, munofunga kuti akataura naFarao, munofunga kuti akataura namai vavamunonga kuti hamusi mama vangu. Haana kutaura navo, kureva kuti maari iye akaramba. Pane zvimwe zvinhu mauri iwewe zvaunofanirwa kuramba. Dzimwe nyaya usamira kuudzwa nevamwe, zviudze iwe. The Bible says that David encouraged himself in the Lord. Akazviita build up, akazviita encourage. Newewo panozviparidzire, tora mira rako, wotarisa mira. What come on Samson, you can do it. Whatever come on Gertrude, you are powerful. Whatever come on Nomalanga, uyangoba. Au moto iluto kutawa au kundri wewe. At times you need to preach to yourself. You need to build yourself up. Moses akaramba. And the Bible says, rather Moses chose. Akasarudza Moses.
akati zviri nane ininika nditambudzike pamwe chete nerudzi rwaMwari. Hallelujah. Are you still here? The Bible says, by faith, by faith, aroused by faith, Moses, when he had grown to maturity and become great, refused to be called the son of Pharaoh's daughter. Mature, akaramba, akatukwa kusiko kwangu. Kana wakura pane zvaunoramba. Kana zvikadzivana chera vanopopota. Iwe unoti ndiri chera chashe. Zvimwe ramba, zvedzidza zvinoramba, zvemutumbo zvinoramba. Vakati vana vasigende nevekubhawa. Ini masivanda wandakaroora ndievangelist. Ndiri kuti zvimwe ramba, dzinga wega roja nemwoyo mako. Your body is the temple of God. Dzinga wega, ari badari rate. Roja not Satan, ari badari rate. Ari chichuti, ngari dzikwe. And the Bible says, I'm mature. Somebody say mature. Say mature. I'm big iron one ice cream in palace. But I will choose a faith over fortune. I want my fortunes. And the Bible says by verse 25, because he preferred to share the oppression, or rather to suffer the hardships and bear the shame of the people of God, rather than to live the fleeting enjoyment of a sinful life. I would benefits eupenyu hwezvivi ndiri muparaso zviri nane ndinosafa ndiri panze nerudzi rwaMwari. A long life is not good enough, but a good life is long enough. I would choose a good life. Akati zviri nane ndibude muma-luxuries, ndibude inini muma-privileges e-royalty, ndinosafa pamwe chete nevanhu vaMwari. Fola zviri nane kuchuza kuenda muchikona chekutochema une vanhu vaMwari than kufara namatsotsi. Yes, I want you to make an introspection. Tarisa mwoyo mako kuti vanhu vawakachengeteta vari kwetiti here. Vanhu vamunotaura navo munotaura nyaya dzei. Ena ndinotaura munhu anotaura pamusoro pavanhu. Ndikakadai rather talk about yourself to me. Ndikawana starting point unokubatsira kutangira pake. So mazuva ano iwaya anonetsa upenyu uite basa rekudhiskasa vanhu. That does not bring food on the table. Come on, be mature, kura, start making meaningful conversations. Talk about the stock exchange. Come on, talk about job opportunities. Talk about business. Talk about Jesus. Hallelujah. He considered the contempt and abuse and shame for Christ to be greater than all the treasures of Egypt. Alimuti kusafa ndiri muna Kristu kuri nane panakuwana treasure yese Egypt. Because yokaya kwa mzukuru wa Farao ako kana na akayese kuri kuti naye akuto enjoy wealth, but akuti zviri nani. Munoza kuna vanhu vanotamba newealth, vanotamba nehealth vachichaka wealth. Vozoti manje kana health yasvika pama1 vanotanga kuspenda wealth vachidzinganisa health. But awebati kachidzinganisa awebati. There's a limit to what money can buy. But we have better to be my liberties. A faith munamari, because faith in itself is a currency. Moses said I can buy anything and everything with the currency of faith. So better than lose a status in palace. Hallelujah. Ndichipedzisa ndopata verenga kuna vakorinde vekutanga. Taverenga isusu pa 1 Corinthians chapter 13.
tavereka from verse 24. 1 Corinthians chapter 13 verse 11 ndo yatabereka. Panapa munyori webhuku ravakorinde ari kuti iye pandaiva mwana mudoko, author ari kuti ndaiva mwana mudoko, ndaifunga, ndaitaura semwana mudoko. Haleluya. Kune vanhu vanotaura sevana vadiki. Taneiva, kune vanhu vanotaura sevana vadiki. Chika neighbor, fesi yako iyi wavhiringika asi urisaspektera. Church, kune vanhu vanotaura sevana vadiki. Vamunoziva kuti akangosvika panapa anorasika kutaura. Kune vanhu vanokasirisa kutaura. Kutaura muroma usari kunegwisi. Uye kune vanhu vanonyepa stereki. A lie can travel 3 times around the globe whilst the truth is still doing a shoelaces. Nema dzinotenderera katatu nyika yose. Apa zvokwadi anenge achiri kusunga shangu dzake. Chokwadi chinononoka asi nema dzinomhanya. Hello people. Hello people. I remember when I was a child, I talked like a child. When I was a and I had a limit. When I was in kuna vanhu tadza unosvikira endaifunga kuti makuwa tambira mulevel rako. Ndikadafamba ndichita makuwa izvezvizvi ndichitaura pamusoro pevakuru, chavatungamiri venyika chaivo ndichifamba ndichiko unopedzisira wamujere havasi level yako. Taura dzelevel yako iwe. No, I'm going to say, they can't be president. Iwe manje. Ingane yava makare nyika. Tirudi itashizera rako. Wewe wanyani wanakuwesta kuwande ito changamari. Tabeta kuna madapano, damu cha mwana wese changamari yako. Nyaya dzundzichikwa patepo hadzibhadhari fizi yevana. Vanhu vane makuhwa ndo vane vachinetseka stereki. Uye vadiva vane chipo chavasingaoni. Kana uchigona kutaura fasta, uye kutaura zvakawanda ukarikapinda mupreya, uye famba uchiparidza. Chipo chako ndecheevangelist. Ita neighbor, you are an evangelist. When I was a child, I talked like a child, I thought like a child, I reasoned like a child. Now I've become a man. I'm done with childish ways and have put them aside. Munoona zviri kuitika panapa. Munyori uyu ari kunyora achitaura nechechi yepakorinde. Ndaakunopedza. The church at Corinth, iyo Korinde yacho kanga kari kastrip keland kanoprotruda into the sea. Saka kastrip aka kaibatanidza nzvimbo mbiri dzegungwa, which means kastrip land aka kanga kari cosmopolitan city, kasiti ke fast commerce. Kanga kafanana neHarare. Harare kureva kuti Harare munotsvakwa mari muno. Ivo vakarara vanhu vanenge vakasunura mutaundi vamwe vaitogocha chibage vachitengesa mafruits usiku. Kune vanotanga basa time yaunorara iwe. Saka ndo zvazviri Corinth, inzvimbo yakaita fast commerce, and these people vari kumeka mari. Paulo anonoparidza ikoko, but paari kuparidza pasecond missionary journey yake pane church already yaApollos yanga yakavakwa. But kwete izvozvo zvega, pane chechiwo yepaganism yanga irimo futi iri pakakwirira munzvimbo yeKorinde. Muine iyi chechi yainamata zvifananidzo vaita prostitution. Saka vanga vari more than 1000 matemple prostitutes vaihurira muchechi, kwete chimwe chihure chinoitwa zvakachipa ichi. Vainozviitira muchechi yekunamata mwari wavo, vachiita upombwe muchechi vachinamata varimo umomo, ndokaivakanamatiro kavo. But munzvimbo yakadaro ndo iri kunoplandwa chechi naPaulo. Inzvimbo zvekare yekuti Paulo paakaplanda chechi yaakunyorera tsamba. Mwadhii iri kunyorwa vanhu vatendeuswa, vamwe vachoka
vachibva kupaganism, vamwe aitongova matemple prostitutes. Ndosaka akazokorekta nyaya iyi akati imi vatendeuka muchibva uko kwamai vemura musoro muri vakadzi, eze saini yekuti ini hamundiri pfambi, chiregai muuya nemisuwi iyi muchechi, chengetai vhudzi rikure kana kuti sungai dhuku kusvika vhudzi rakura. Ndiri kuti ndokwaidzidzisa nyaya idzi nokuda kuti vanga vapinda neupawo hwavaimbovanahwo uko. Haisi nyaya yekuti mosungisa chechi yose maturusa, aimukorekta kuti izvi zvaiitwa maizviita muri koko kwezvo mamuno. Ndokwekuti vamwe vanga vakadzidza stereke, vari mapolice speaker, vachitaura zvakachenjera. Ndosaka Paulo pane imwe mwaji achiti kuparidza kwangu ini kuvakoreki kwaisava nemapersuasive words of human wisdom, but rather ndakauya with a demonstration of power. Aidzidzisa muvanhu vanga vajaira kunzwa the types of Aristotle, the types of Stoic, kwaiva nemapolice speaker. Uye muchechi mamaita division, nokuti vamwe vakuti tiri vaapolo nokuti ndiye ane chechi hombe inoonekera, vamwe vakati tiri vaPaulosi uyo akauya akaplanda after Apollo. Ndosaka akaicorrecta division yemuchechi akati church don't be divided because the body of Christ is one. Akati iye Apollo kana akasima, ini ndinodiridza, asi anomeresa mbeu ndi Mwari. Kuna kuti madivisions emuchechi anopedzwa nekunamata Mwari mumwene muzvokwadi. Chechi ngatigare tiri pakunamata, zvinouraya madivisions pafoni. Ndokubva Paulo aplanda chechi kwakadaro. Ari kuplanda chechi kune vamwe vanhu vanga vasina rudo vasivari muchechi, vachiendesana kumatare. Saka ndovakutaura navo. Vamwe vacho vanga vane homwe dzine mari, vachidzi vanhu vakuru. Akati Paulo, maturity financially munayo. Akati maturity paintellect munayo, you are intellectual. Akati ndoda kudzidzisai kumwe kukura, nokuti ini ndichiri mudiki ini Paulosi ndaitaura semwana, ndaitizena semwana. Mwana nangu akataura zviri clever, hazvina kuti zviri wise. Kune zviri clever but zvisiri wise. Kune zvakangwara but zvisina kuchenjera. Ariti asi zvinoda kura, I've put away all childishness. Newewo mugore rino ndoda kuti usvike pakuti zvinoda kura. Uneva wakatukana navo last year, but rino gore hausi mukupopota, hausi wezvituko. Rino gore ari machuwa pamwe anonyarara, ari machuwa abvunzi makuhwa. Kana munhu akataura kuti Pauline this that, iwe ukaenda kunobvunza makuhwa, waenda palevel yake, waenda pasame WhatsApp group. Ramba kubluetoothwa ruvengo, ramba kuhotspotwa anger nebitterness, nekuti wakura. Tisimuke patakagara. Ndoda tuende pamberi paMwari wamasimba ose kuti Mwari ndibatsire ndisvike pamaturity. Uye pauri kunamata ramba zvimwe zvinhu, ramba zvimwe zvinhu zvese zvisingaratidzi maturity in Christ. Ndoda kuti ungozviramba, ungozviramba. Munhu ari machuwa haiti nharo dzisina basa, ari machuwa. Tikati ngatikuzema $10 ekuvaka, ari machuwa anobatirana nevamwe, ari machuwa hadyari division. Paul is writing to a church that was divided. Fola. No more divisions at Fola. We want to pray that love will bind us together with cords that cannot be broken. Webatisisai mashoko andataura kwakutanga. Munhu anofumana muziva kana achiripo, munomuziva ari wapasi. Tikabatirana valikani, one day you will be able to make a retrospection and say, Father, thank you for taking us this far. Usumudze ruoko
wako. Do yourself a favor, pray for yourself. Uti Mwari, help me to be mature. Ndimatsiri Mwari ndikure. Ndasimu tama woko, Mwari we, chita isha munona. Luluwari nasha tedu, Mwari mandi. Dasari moyo wangu, datsamisa fumbo zangu.
faith over fortune. Na maana zvinani darikirwe nezvimwe zvese. Zvinani ndirasikirwe nezvimwe. Asi kana ndawana iwe Jesu nakuwana nezvinhu zvese. Zvazvino nezvangu nezvinouya nezvangu ndine mauri Jesu.